Pane chiitiko chakaitika muzara nezuro chatakaona mutungamiri wenyika yeZambia achihodha the Sadc summit virtually. Zvataona kuti abvafadza vakomana veZANU-PF. Pane mashoko anobuda aitaugwa nevakomana maZANU-PF patriots vatanyatsa kuona kuti these guys havasi kana kuda kutomboona their threat, vanozoda kutomboona munhu ari kuda kuva ouster, munhu ari kunyatsa kuziva chokwadi kuti these guys vanhu vakaita sei. Ndinapenda mashoko abuda nyongwa muzara nhasi. Ndobva subscribe like or turn on the bell icon. So atinoziva kuti aiwa akaenda ichilema anopinda munyika yeZimbabwe uye ari kunyika kwake. Panapa pane nhau dzinobuda paZANU-PF patriots vanoposta picture read the new parliament vonyora vachiti the parliament will be safe from puppets. Vanotora mashoko ekuti aiwa this parliament iri free, iri safe from puppets. Ndoda kuti vakaona kuti aiwa ichilema akaita his move akati aiwa munyika yeZimbabwe handipindi. So atinoziva pasocial media these guys they are labeling aiwa mutungamiri wenyika yeZambia vachimuti aiwa is a puppet leader. Mutungamiri uyo ari kuda kuya achizotengesa aiwa nyika yedu nyika yeZimbabwe nevavakomana big brother vane mapowers. Panapa tiri kuona kuti issue iyi tinoona kuti muZANU-PF these guys havasi kana kuda kutomboona anonzi akaenda ichilema. Nokuti vanoziva kuti this guy ndiye munhu anyatsa kuziva utsotsi hwese hunoitwa neZANU-PF, ndiye anyatsa kuziva huli illegitimate hwavo. Noda kuti akaenda ichilema aiwa anoda for change. Ndiye wane mutungamiri muSouthern Africa ari kuuya panapa achivatandanisa achiti aiwa zvamuri kuita hazvisiri izvo, hamuziri mungafanira muri pakutonga. Tipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa chashamisa vanhu tichiona these guys vachifara nekuda kuti aiwa ichilema anopinda munyika yeZimbabwe. Izvi zviriwo safe kwaari nokuti anotoziva kutoti atochengeterawo ramangwana rake. Pinda comment section medu mafungiro enyu, musangano subscribe or like and turn on the bell icon.